Leadership ye ZANU-PF yorambidza vanhu kutaura nyaya dzesuccession kana kuti dzekuchinjwa kuchazoitwa purezidhendi nekuti vari kutya kuti pamwe vanogona kumungwadza akazorambirapo. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulien TV mhuri yeZimbabwe 4 August iri Sunday patiri kuuya nenyaya dzatiri kusangana nadzo dzataka kubatira inhasi. Tiri kusangana nenyaya iri kutenderedzwa nyaya yesuccession yavamunangagwa avo current president vemuZimbabwe kana kuti current president veZANU-PF pane zvino nekuti vana veZimbabwe vazhinji sekutaura kwavanozviita vanoti Zimbabwe haina president nekuti hatisi asiri watakavhotera. Nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe yakamira yakadai so pari nenyaya iri kubuda panapa iri kunzi ZANU-PF official leadership yes. Ordered its members to stop speaking in public about President Mnangagwa's succession amid indications that the issue has become a new source of divisions in the ruling party. Ndo mashoko ari kubva kune utungamiriri wemubato reZANU-PF richionesa vanhu kuti ngavachiregedza kutaura nekuda kwenyaya kana kuti pamusoro penyaya idzodzo dziri kungotenderera nyaya dzekunzi 2030 vamunangagwa vanenge vachiripo. Vamwewo vari kuti no, haisiriwo nyaya yekuti 2030 vanenge vachiripo, asi nyaya iripo ndeyekuti 2028 vari kufana kusiya chigaro. So nyaya iripo pamazuva mashoma adarika aya, vanhu makaona President Emmerson Mnangagwa vachitadza kumhoresa Vice President wavo Dr. Constantino Chiwenga uko kwavanga vaita kamusangano kwavaita zvesadak something industrialization kwavanga vari ikoko vaga vatadza kumhoresa, asi vakamhoresa vamwe vese. VP Chiwenga vakasara vakanyaranyara vakasvava-svava vachiita kunge munhu asina kukwana, kuti unongoita kunge wawachiswa pakazara vanhu. That was the situation yanga iripo ipapo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinokonzeresa kuti vanhu vemuZimbabwe vatange kuti hakuna kuwirirana zvachose kuri kuitika pavarume vaviri ivava, President Emmerson Mnangagwa na VP Chiwenga. Asi tikada kutarisa nyaya yevarume ivava kumashure uko, chakazoita kuti vamunangagwa vazouya vachipinda pachigaro, hurumende yanga iripo yavamugabe yanga yatovhura doketi kuti murume iyeye achingoonekwa chete anofanira kubva asungwa. Ndo paakabva atiziswa na VP Chiwenga akabuda muZimbabwe zvakanaka naka, nekuti VP Chiwenga ndiye anga amboti general panguva yacho iyo. Saka VP Chiwenga ndokuzoita inonzi coup vakabata kwese vachitaura kuti vamugabe vakarohwa inonzi house arrest havasikwanisa kubuda. Ndo zvakazoita kuti vamugabe vakwanise kufoseka mushure mekunge vanhuwo veZimbabwe zvekare vazopuwa mukana wekumacha vachidemonstrata mumarodzi. Zvinova zvakazoita kuti vamugabe vasvike pakubvuma kusiya chigaro cheupuresident, asi vakasiyiswa vasiri kuda kusiya nekuti vaida kusiyira wavaida wavaitaura kuti Dr. Sidin Sekeramai ndiye wavaida kusiyira kuti asari achitonga Zimbabwe sasuccessor wavo. Asi apa ndo pakazongoshandawo munana wekuti vamunangagwa vakabva vangowana mukana wekupuwa chanzi yekuti vadzoke, sinzi ndo vanga vari VP ndobva vadzoka vachinopinda pachigaro cheupuresidendi musi wavakangonzwa kuti vamugabe vabvuma kusiya, ndokubva vadzoka vamunangagwa ndobva vapinda vatora chigaro cheupuresidendi. Vatanga kushandidzana nevamwe vakasiyana-siyanawo, endewo pane nyaya dzakazobuda dzekuti magenerals akawanda vakakwanisa kubatsira pakuu, vanhu vakashanda pakuu yekubvisa mugabe vazhinji vacho havasisiri vapenyu iko zvino nekudawo kwezvakasiyana-siyana zvikonzero zvinongotaurwawo nevanhu vamwewo vachiitiwo pamwe zvichida ndidzo ice cream dzaidyiswa vanhu panguva yana mugabe iyaiya, vamwewo vachiti kwete. Pamwe zvichida vari kutotorwa nezvinhu zvavasiri kuziva kuti chii chiri kuvauraya, pamwe icurrent regime iri kuisa ruoko pazvinhu zvakadaro. Iko zvino nyaya iri kutenderera yakupisa ndeyekuti vamunangagwa nguva yavo yakuswedera yekuti vachinge vachisiyirawo mumwe weZANU-PF kuti ange achipinda, nekuti hondo yekutonga nyika yese
kwavari iri kubato ravo ikoko zvekuma elections avanei nazvo nekuti vanoziva kuti vanongosvika vachitongotaura kuti tatohwina zvakadaro sekuitika kunoita zvinhu muZimbabwe maelections maresults anodeedzerwa pakati pousiku vanhu vese vakarara vanongomuka vongoudzwa kuti tatohwina zvatopera the next thing hapana chekuzviita so hondo zhinji iko zvino yaapo yekuti pachipinda mumwe president asi chaakunetsa ndechekuti ava vamunangagwa vari kuita kunge vari kunzi vari kupushidzira vanhu kuti vatange kuvasupporta kuti varambe varipo pachigaro asi ivo vachibuda paruzhinji vachitaura zvavo kuti inini panopera 2030 ndinenge ndasiya chigaro ndisingachatongi Zimbabwe kuzosvika 2030 ndinenge ndatosiya 2028 ndakuenda kunozorora ndochisiya zvinhu zvanaka muZimbabwe nguva inenge yapera asi vanhu vakawanda vemapato ndo vari kutaurwa pana vari kukonzeresa vebato ravo vari kubuda vachitaura kuti 2030 vamunangagwa vanenge vachiripo vachiri kutonga Zimbabwe ndo pane nyaya hombe ipapo nekuti zvave kukonzeresa madivisions sekutaurwa zviri kuitwa kunze iko zvino pakukonzereswa madivisions vanhu vakawanda vakatanga kudairira nyaya iyo ye 2030 vemubato rezano PF ma pato madivi akasiyana siyana munhu nemunhu aibuda achitaura kuti 2030 vamunangagwa vanenge vachiripo vachivasupporta vanhu vakawanda vakabuda vachisupporta nenyaya iyo asi vamwe havasi kufara nekuti vamwe vanosupporta VP Chiwenga ndokudivi revanenge vachida so panapa tiri kuzoona futi zvekare imwe nyaya pari kubudiswa nyaya pari kunzi Zimbabwe is the embattled Mnangagwa tries hard to force through his idea of overstaying in Zimbabwe's ruling ZANU-PF party Mashonaland Central War veteran leader Sam Parinyatwa refused to chant the 2030 slogan at the Saturday provincial district meeting in Bindura mumwewo akabuda achirambirana neizvozvo nekutiwo iye akunzi muwo veteran kureva kuti mawo veteran vane dzavo pfungwa dzakasiyana vanenge vachida kuti kana chigaro chichazopindwa chikwanise kunge chichizopindwa nemumwewo werimwe divi asi pano pakutoita kunge pakutoitika imwe hondo yekuti mafeed dynasty ine vayo vainenge ichida kuti vachitopedza kupinda uyo vachisirana vachitoenda vakadaro ndoka mutongere kavanenge vachiita iko zvino imwe nyaya iriko iri kunyanyisa kunetsa ndekuti kwane nyaya yeSADC summit iri kuda kuitwa muZimbabwe ende vamunangagwa ndo vanenge vachizoitwa chair weSADC so nyaya iyoyo pavavengi vavo vanenge vachishanda navo muZANU-PF imomo vanenge vaitoneka kurwadziwa kuti nekuti chigaro ichi cheSADC is rotational but chinotanga chatenderera nyika dzese chinozodzoka futi kuZimbabwe after chapedza kutenderera dzimwe nyika dzese dziri muSADC kuti pazotokwanisa kuita so vamunangagwa ndo vanenge vakaita rombo rakanaka rekuti panguva yavo yevaitonga vakabva vangonosangana nechigaro ichocho cheSADC chinova chigaro zvekare chiri kukonzeresa kushungurudzika nekurwadziswa kwevana vadiki muZimbabwe vana vevanhu vari kurwadziwa ana namatai kwekweza nevamwe maactivists vakarohwa vanongobuda vachiti vakarohwa asiwo munoona vamwe vezanupi vanenge vachiti aiwa vanhu ava vana kurohwa vari kunyebedzera vamwe vari kuti vakasara vachipenda magaro nyayawo dzinenge dzichingotaurwawo nevanhu vanenge vakutrya kudefenda ndonyaya ipo hombe yekunzi vamunangagwa vanoda kuita chair weSADC so havasi kuda kukanganiswa zvinova izvo zvinhu zviri kuzotaurwa nevamwewo vemuZANU-PF chihwandehwande vachiti vamunangagwa mutungamiriri ane utsinye nekuti haangasunge vana vadiki vakadai kuti vaorere mumajeri ndo pari kuzotanga kubuda madivisions acho nekuti avari kuti 2030 anenge achiripo vamwewo vachiti hazvigoni kuti tisvike 2030 tine munhu ane chimbutsinye chakadaro anokwanisa kuita zvese zvese for power kuti arambe iye angoripo pachigaro chekunzi arambe akunzi ari kutonga Zimbabwe ndonyaya imwe iri kunetsa zvekare mubato ravo pachavo ivo veZANU-PF ndosaka vari kutanga kubvondorana uyachi 2030 ndenge chiripo uyachi aiwa 2030 kwakanyanya tinenge tanzwa nekutiwo ivo kuside kwavo vari kuti zvinhu zviri right zvinhu zvakanaka munyika yeZimbabwe hamuna matambudziko hamuna maproblems hamuna nzara asi vana veZimbabwe vari kutaura kuti vedwe tanetawo 2030 yacho kwavari kutotaura ikoko kure dai zvaitobvira kuti zvichingogumira kana pa 30 days poitwa kana zvimwe even SADC iri kuuya iyi
vanhu vakawanda mademonstrations ari kutaurwa aya vanhu vaida kutoedza kuti vatomacha vabvise iyo ZANU-PF yacho yese yese pachayo asi ndo imwe nyaya zvekare iri kunetsa muZimbabwe so apa parikuzonzi aiwa pakaiswawo mumwe mutungamiriri ari nani even kana ZANU-PF ikoko nevatsigiri vavo vanenge vachitaura kuti zvinenge zviri nani hazvizokonzerese kuti vanhu vanyanyise kuchemedzwa muZimbabwe sezvinhu zviri kuitika nekuti pari kunzi izvo nyaya imwe yeuori wakaomarara uri kuitwa muZimbabwe vanhu vacho havasi kusungwa pakabuda auditors general hutungamiriri wakaiswa navamunangagwa wecabinet dzavo team dzavo ndo vaingobatwa neauditors general report hapana kana akasungwa vese vachiringobuda vachingoita zvavanga vachingoita ende vanhu vakamboona zvekare imwe nyaya yanga yatenderera yemascandals ekuzeke mascandals emari dzainzi dzemaelections chinchi dzaibudiswa dzakazotanga kutaurwa kunzi mari yacho yanga inana Whitney Mukati asi that guy haana kusungwa zvakare ari panze vamwe vacho vainzi vakabuditsa maaudios ndivo vari mukati ana Mike Chimombe so ndo imwe nyaya zvekare iri kushungurudza vanhu iri kuita kuti vanhu vatange kuti ayo 2030 kure paakatonga ipapo patokwana nekuti uori uri kuitwa iye ari kutungamidza iye hama dzake neshamwari dzake ndivo vanhu vega vari kukwanisa kubenefita pautongi wake waari kuita asi vanhu vaifanira kubenefita zvinhu izvi vari vese vakawanda senyika sekutora chinhu matorera vakachiita kuna vamugabe ndo dzimwe dzenyaya dziri kunetsa iko zvino muZANU-PF zvazokonzeresa kuti panzi vanhu ngavachimira kutaura zvesuccession yavamunangagwa nekuti iri kukonzeresa madivisions mubato ravo reZANU-PF ndo nyaya yacho mhuri yeZimbabwe ndavandika kubatira zvekare nhasi pachannel penyu paKulian TV kana uchangotanga kusvika pana peri first time yako gara wasubscribe ukomenta ulike ushare ndoramba ndichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.